Right, ichokwadi mhuri yeZimbabwe, iyi live yandiri kuita iyi yaamai vakaitirwa munana vane pamba pavo pavanogara vanoita zvekugadzira musoro kuma 9 manheru kana kuti kuma 10 manheru, wanike pamba pavo pangowanika pangopinda munhu. E, amai chii chakaitika? Mukomana yangu yachimhanya ingaitobvisa mawifi panze vayachimapangopinda mumba ndandakavhura dhombi chaya ndakabatsa tochi panga pane rima topinza mawifi nemabhaketi anga ndasiya panze mwana anga akarara panze apa angopinda mumba apa apinda nekukokiya dhoo angozi ndiani ndiani apinda pamangu ndiani asina kupfeka kumatini manheru Eh. Akangosvika chimhanya chipinda mumba menyu? Eh, dhoo ranga avhurika mbichana. Ndobva atokiya dhoo nemukati? Ndobva akiya dhoo nemukati. Ina ndimuzive mukomana uyu. Abva akupinda mumba. Ah, ndiani se ndatanga kuchidzira hanzvadzi yangu inogara minazi seokevia mune mbavha yapinda chi mumba mangu. Handimuzive kuti mukomana ndiani, handimbozive ndiani. Mbavha, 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 hanzi mbomira imuone chi kuti ndiani. Ndatanga kuvheneka pawindow. Mukomana anaita sei? Haana kupfeka, akatota mhiri chiropa chakucheka chikachizvidira mvura. Akamira ipapo apa, ropa ingozaramba, ropa zaramba. Saka hanzvadzi yangu payagojonora dhoo kuti vakwanise kupinda munomu, vagojonora dhoo, pamanyina kukwira kumubhedha wangu kune mumwe mwana wangu. Kamwana kangu ndokakazomanyina ndivhurira dhoo kadiki kakararapa kanonzi Steni. Steni, Steni, vhura dhoo. Zvanzi orati mama. Bva anovhura dhoo, bva apushidzira mwana chi panze, bva akiya futi chi dhoo. Vasara ega? Vasara mune mumwe wanu ane 11 years angarara mubhedha. Paizvicheka, paizvicheka pai? Aicheka nhengo yake. Aicheka sikarudzi yake nereza kana banga? Handina kunoti chichi aizvichekesa reze yakangouya akazvicheka cheka, ikabvaruka bvaruka kunge minzi. Akabvarura nhengo sikarudzi yake? E, akatouya abvaruka kudhara. Anotanzi namaiguru achange azvicheka ririmi here amene musika akatosheka imwe pisi yeririmi amene kwakazvichekera. Imwe pisi yerurimi yakatoshaikwa? Ehe, akatouya atozvicheka. Ndopana kabuda panze, zvanzi hama dzake dzikukwidza kumusoro uko, ndikuvashidza. Zvanzi atikukwanisa kumubata, mafana amaiguru ake naambuya vake. Zvanzi ati aneti asi kukwanisa kumubata izvi, takumhanya kupolisi. Ndopaibva wamhanya, bva wakwidza kuti tigotsvaga vanhu vagoda kumubuditsa, gotadza anobuditsa hanzvadzi yangu, gotadza kumubuditsa murume wangu. Ndo vakabva atosvika, tatotera kupolisi. Hanzi kochiko vanhu kwakaungana vakazara pana chashura. Mukomana akazhara buda akarara akura mubhedha, gozadza ropa magumbeze, imba yese yatota ropa. Vanhu vadotara kumubuditsa, kuramba kubuditsa, aita kuvhura ziso, airamba chikozvicheka cheka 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 apa mukana makubuda ropa nemumhino. Ah, saka hama dzakazokwanisa kusvika? Hama dzake dzakazouya, dzaka kudaro dzaitya kutosvika mapurisa auya pano akabata pfuti. Mapurisa akatadza kana kumubata, akabata pfuti, vakangotiziva kubuda panze, vangonomira panze. Iti kumba kwevanhu ndokwakabvisira hembe amene kuzasi kuna Harare uko. Ndokwanga ari musinga dzakarara achizvicheka cheka, ndokwanga ariko. Kubva apinda mutereti, aibva avhara, abva aisa musoro muchembere, abvisa makumbo akatsika padhoo. Kupi? Mutereti. Kuna Harare. Kuna Harare. Ehe. Hey, saka kuti abude munomu mumba munomu akazobuda sei? Murume wangu kuti akazotoita zvechisimba, tora bhendi vanonomurowa nebhendi, vamubatidzira kukona. Mapurisa bva vazotanga kutoda kumisa cheni. Cheni. Vamuputira nechimwe chichari changu chakaenda nacho kuhospital, so ndozomubatira kwakaita kuzobuda panze kwakaita. Saka izvozvo ari kuhospital? Iye hanzi akasonwa zvake, tikatomuona pamapiki awa, tikaona akaiswa pauchei, akatogariswa madhiri. Hei, ah, dai zvakanaka akangopora, handiti ka? Saka kuti tingati kurwara kana kuti zvinodhaka, chii changa chaitika? Hapana atari kuziva. Kudhaka, kudhaka, zvinodhaka hazvo, asi pane chivanhu chiripo. Handiti ka? Eh. Hama dzacho ngadzichiuya makuseni, havangauye zobvisa ropa ravo maketi kwese akabvara. Ndatosunga sunga zvedhoo rakakwaja muroi. Dhoo rakagojamuka? Eh, rakagojonorwa maketi rakabvaruka mangu aringosunga. Tundanyi mama. Ehe. Saka angoita zvongoti. Saka dhoo wakaita ri kugwejenura? Vanhu vatogojonora kuti vaone kupinda. Blood munomu haana kukwanisa here kuenda pamubhedha? Pamubhedha akaenda akarambira konoko, tikabvisa magumbezi acho ese, tabva tamasungirira. Hama dzacho bva dzazouya kuzotora mazuva anodoka, tokuti vaima kuseni vaizotora zvinhu zvavo vaite sei, vamwe vachisigomire. Tikaenda mumba kwama kuseni koko, hamba yacho hamene matauriro kwakutongoitawo kuti angoti igesiyana nazvo. Radzoka ndovakazoya mazuva adoka nekombi. Mukoma chanzi ane mari, ane mashopu here pamusika apa. Mukomana upi? Mukoma wake here. Ehe. Wachona ndiye wakazoya nekombi, bva kutora zvinhu zvacho, magumbeze, zvimwe mapiro, mapiro, zvangosiyana siyana, nehembe dzevana nehembe dzangu dzadzasangana dzazadza ropa. Zvangosunga sunga, bva wangozvitora, bva enda nazvo, bva watora unonozviwacha. Saka inini hangu ii hana yangu kuchiri kutorwara, ndanga ndichanga kutorwara. Saka hembe nemablankets zvakaenda zvisati zvadzoka? Hazvisati zvadzoka, tikaenda nazvo tichizvitora zviwacha. Eish. Havana kuyazokorobha ropa muno. Dai zvaibvirawo nandiri kungokumbira kuti ii yafanira kundiripawo ropa randakabata ka, rakaoma apa ndakazvitakura. Risiri hama yenyu? Handimuzive. Upenyu hwenyu hwese munhu uyu makamboita nguva yekutaura naye here kana kumuziva? But iwo iwo hama dzemunhu dzichitaurawo nemi hadzina zvadziri kutaurawo dzadzinoziva here kuti munhu anoita zvinodhaka uye zvikasike kutanga anzakane three days abva kubulawayo hanzi aimbozviita pese apa ambobwaya mahwindo akabuda nepahwindo here kumba kwavo here ndomataura vaita but muno muharare eh kuna jack bakasi majubeki uh -huh. eh ndomba pawo ipapo hanzi anga aenda kubulawayo kwababa wake saka hanzi ndokwanga achigara here ndobva auye here three days idzo dzita maika ngora plant abva angotanga koko kana ari kuno kwanogara nani nambuya acho namaiguru acho namwana gogo acho here nasekuru acho nemukoma wacho here hanzi akatanga masikati hanzi kumba kwake achingosunga nechi itambe nechaja achingosunga nechaja achingosunga nechaja yaish saka kubva ipapo musi uyoyo ndikutorwara yaish ndikungorwara ayaye ah, zvakaoma ndiri vachimona ndiri kumbira kuti mubate chii makatitaridzisa tese kuno muchitume muchitiona uko ndigone kupinda Gatirai pasi musavhare basa vandu right ichokwadi mhuri yezimbabwe handi muri kutiona tese ka mhuri yezimbabwe ka eh, ndo amai vandiri navo panapa ava eh, chiitiko chakaitika kuno chekuti izvo kune munhu akangopinda mumba mavo amai vanogara panapa nemhuri yavo nemurume wavo eh, kumapast 9 ekumanheru kana kuti kuma10 dzemanheru vachiri panze vasati varara vachigazirongedza rongedza kuti vangasvika sei panguva yekurara vana vanga vatorara vakangoerekana mumba mavo mangopinda munhu ari kumhanya ndobva asvika akavhara dhoo ndokuisa chihuri nemukati pavakadongorera nepamahwindo ndokutoona kuti ah, mune munhu ari mukati ari kutocheka cheka ropa ratozara zvekuti mwana iye ndiye akazokwanisa kuvhurira mai vake iye achibva asundidzira mwana akabuda panze iye akasara nemwana one mumba akazvicheka mablankets hembe kusanganisa nepamubhedha pese pakazara ropa kusvikira mapurisa atozouya saka amai ava izvozvizvo vari kudemba nenyaya yekuti izvo munhu akapinda mumba mangu andaukama naye inini handimuzivi ndokutanga kuzvicheka cheka hembe dzake dzavo dzese dzakazara ropa uyezve vari kuchema vachiti hama hadzina kukwanisa kuuya kuzoklina ropa uyezve hembe dzakatoenda ikoko mhuri yezimbabwe kwanzi izvozvi mwiri wavo havasi kunzwa zvakanaka amai iko zvozvi muri kuti muri kurwara mungati muri munhu akavhunduka here nezvakaitika Ndavhunduka asi toshamisika kuti chii pamwe nhasi nefuti ndamuka musipo wakurwadza maimwe tanga kunzwa pahuro hmm. neflu tanga kuti pamwe flu kushedzera kwandaitera kuti pamwe mundibatsire mundibatsire munhu apinda mumba pamana ndakarara ka asi kwanisa kana kudya ndakasviba mwoyo izvi ndamuka mutsipo wese takurwadza mungaziva kuti paakazvicheka akubuda munomu hmm. Vanga vaita zvekumubata here zvanga akacheka kana kuti akangofamba ega? Vakaita zvekutomubata vatotora chiflisi changu vamuputira. Hmm, vamuputira. Eh, vabuda naye vasamurori nemapurisa. Eish. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndezvimwe zvatiri kuita kuno kwatiri tiri kumhuri yeZimbabwe eh, vari kunze kwenyika nevari muno muZimbabwe muno mutiri kunonzi kuHarare Mbare Majubek ino inonzi chii inoyi 26 Street 26 street eh. handiti ka ndo zviri kuitika tisingazivi kuti kwanga kuri kudhakwa here kana kuti kurwara here asi tinovimba kuti kazhinji munhu anenge asvika pakuzvikuwadza ah, pane zvinenge zvichiitika kwaari nekuti hakuna munhu anoda kuita sei kuzvikuwadza but tinotenda kuti hama kana dziripo vachagona kumurapisa kana iri nyaya dzekudhakwa vachamutsiura kuti mangwana asadhakwa kana kuri kurwara vachafamba naye kuti agoita sei agorarama mune zvakanaka ndinoti kwawashington marimina kana kuti bhozhongora correspondent wezbc national fm Mwah.